mugore ra2019 pane zhowezhowe yakazomboitika munoziva mese panga pambopera maelections paya. So pana panyaya iripo ndeyekuti aiva mukuru wemasoja nadefense minister vave kusungirwa kunzi vabhadhare mari kumunhu akapfurwa nemasoja pamazuva iwayo. So panapa masanganiro andaita nenyaya iyi yanga yakataurwa kanzi Harare Magistrate Court has ordered Lieutenant General Anselm Sanyatwe and Defense Minister Opam Chinguru to pay 29,182 as damages to Felix Mafondo Koto, a victim of the 1 August 2019 post-election violence. Mafondo Koto was shot by a soldier during protests. Ndo mamirire azvakaita izvo. So vakunzi vamubhadhare mari nekuti munhu akangorohwa kane masoja. Unongoziva kuti vanhu vazhinji vaingonzi haningarohwa ende vamwe vacho vanga vasiri part of maprotests aiitika aya. So iko zvinezvi vakunzi vanofanira kukompensata. Ndo situation iripo, ndo zvimwe zvezvinhu zviri kuitika munyika yenyu yeZimbabwe.